tinaro Madonna tungamira tifambe Madonna rendo rwako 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 tinaro Madonna tungamira tifambe. Tinotenda. Aiwa, nhasi tiri kupi? Tiri kuChiweshe, Mashonaland and Central Province. Tinoziva kuti tikangotaura kuti kuChiweshe vakawanda muri makubvunza kuti aiwa ndedzipiko dziri kutaurwa kuzuva ranhasi kunzvimbo iyoyo. Nyaya yatanyanyofambira pazuva ranhasi nekwatiri inyaya yababa Micho kana kuti mutumwa Micho, zvichienderana nekuti wakanzwa sei, unovadana uchiita sei. Nyaya yemunhu waMwari kana ichitaurwa nevakawanda-wanda inotaurwa nepakasiyana siyana. Zvichida vamwe vanosiya zvimwe, zvichida vamwe vanowedzera, zvichida vamwe vanotonyepa nemabasa nepakafamba nemunhu waMwari. Nekudaro tati aiwa nhoroondo iyi haingafe, chinofa mutumbi, izwi harife. Nekudaro ndiani zvakare anokwanisa kutipa nhoroondo kana kuti uchapupu hwebasa nepakafamba nemunhu waMwari. Takati aiwa regai tinosvika padzinde, regai tinosvika pamuzinda. Nekudaro pazuva ranhasi takagara nababa Dickson kuti vanyatsotipa mabasa akabatwa nemutumwa waMwari, uyewo zvakare vachitipa nhoroondo yemunhu waMwari. Baba, ndoda kukutendai nekutigamuchira pazuva ranhasi. Muchiona ndauya nekupotera nekwarubvudzi kuna nasekuru, ndakati aiwa regai munondisvitsa tichinzwa nhoroondo. Tichitiwo muchirungu tichiti tichiisa nyika yeChiweshe pamepu, paworld map, nekuti zvatiri kutaura nekutapa pazuva ranhasi hazvisi kuzogumira muno muChiweshe chete, hazvisi kuzogumira muZimbabwe chete, zviri kuzoenda pasi rose. So ndoda kutanga nekukutendai nekutigamuchira nekutibvumira kutaura nemi. Ndingakutanga nekubvunza kuti munhu wandiri kutaura naye takuzosvika panonzi Dickson akabva nekupi? Kunyange hangu ndogona kunge ndichiziva, asi mhuri yeZimbabwe ida kuziva kuti Dickson ndiani, akabva nekupi, kuzopedzisira ave kufamba nemunhu waMwari. Inini Dickson ndichitanga nekwawabva rudzi rwangu rukabva nekuhwedza. Kuhwedza ini ndiri mumbiri, ndinoera soko kuhwedza. Ana sekuru wangu wamuri kunzwa kuti Dickson Chingoma ndiye akabva kuhwedza akatamira kuno, asi achibva kuhwedza akambosvikira uko kwamadziva ndekwaakasvikira asati auya kuno kwarubvudzi. Saka akazobva kwamadziva achizoya muno marubvudzi, munova ndimo matiri kugara nhasi, marubvudzi, machifi nogomo ndematiri. Zvino nhoroondo yamuri kundobvunza yokuti upenyu hwangu hwakafamba sei uye nokunamata kwangu inini ndichinamata ndakatanga 1968 ndipo ndikatanga kunamata. Ndichibvapo ndichizoenda kunenze kubanji 68 ndipo ndazosangana navakuru vangu vandwa Micho vachigara kubanji. Ndivo vandikazosangana navo ari mutumwa waMwari. Panguva yandikanosvika kubanji ipapo ini ndakanga ndisinowo chimwe chinhu chandaiziva. Ndakangoendawo ndichiteera baba wangu aitwa Zebhedhiya
vaigarawo futi kubanjika ikoko ndivo vaishandira Amicho, ari muprofita waAmicho vaitwa Zebhedhiya. Zvino tasvika ikoko ndagara pano baba vangu aZebhedhiya. Ndabatwa nomweya ipapo. Baba wangu ari muprofita kuna Amicho. Inini mweya ndiwo wakazonditora ndogara naAmicho. Mabasa yavo yese vaita sei? Yavaita. Amicho ndivo vakavataura nababa wangu naZebhedhiya akati mwana uyu mwana wangu ini ndinda kushandawo naye basa rani rangu. Zvino baba wangu inini Amicho vaishanda mabasa akasiyana siyana. Zvikuru aishanda basa rekunaya kwemvura. Raiti kana nguva yasvika tisati tasvika zhizha vaiunganidza masabhuku nemadzimambo nemachifi wovataurira kana iro kaita mvura gore iroro. Ndiro basa raiitwa naAmicho. Zvino ipapo isi kushanda kwedu taishanda nemadzimambo nemasabhuku. Hataishanda nevapostori chete. Taishanda nemadzimambo. Saka manzwa ndati inini rangu basa raiitwa naAmicho ranga riri renyika. Tagona kupanzwikisa matangirewo pandikatangira inini. Zvino asi kana ndakuda kutaura manje ndakutaura nhoroondo yokutanga kwavakuru vangu wava ano vanhu vaAmicho. Rakadzika dzika basa ravo. Ndakada kuritaura haringabude riri muchitendo chete. Nokuti ivo vakabatwa nomweya uyu. John angasati aita sei? Angasati auya. Kwanga kusina chinenzi chitende ichi. Vanhu vaiziva zvokuuchira. Ndenguva yabatwa Micho nomweya. Amaona kuti magona kuvanzwa here? Nhoroondo yaAmicho inini ndichienda kwavari ndaiti kana ndapiwa zvandapiwa nomweya ndienda kunovataurira. Zvimwe vaizogumisira kundidurira kuti izvi zvakaitika nguva yakati. Ndosaka ndati izvo zvaitwa naAmicho izvi hatingazviwani kuchipostori chete asi tinozviwana munyika. Nokuti pane zvimwe zvakatanga kuitika. Pano pamwe patinoti pana Mutoradundu apo naRuya. Apo pamuseri ndepavakatangira basa ravo. Amicho ava basa ravo rokunaya kwemvura havana kuritanga ivo vachinamata. Vakaritanga vakabatwa nomweya vasingaite sei? Vasinganamate. Hapana munhu akambovabata pamusoro kuti nhasi Amicho vakuita sei? Vatendeuka. Vakatanga kuita basa remweya. Vanhu sezvo vangasingazivi kuti chinenzi mweya chii. Nokuti John angasati aita sei? Asati auya. Amicho vachiita basa ravo rokunaya kwemvura vachiunganidza masabhuku nemadzimambo. Vaizviita izvi John asati auya. Zvino zvaidaro basa ravo ivo vachishanda nomweya rakazokurira kumadzimambo. Ndipo vakangoriita pamwe chete naGoronga. Asi vanhu vaitichi vaingoona Amicho vachingoti mudzimu worudzi. Asi ivo vairamba vachiti handisi mudzimu wenyika ino. Ini ndiri mudzimu wakabva kudenga. Zvino vanhu nguva izvi havaita sei? Havaizvinzwisisa. Vaishaa pavaizvitora kuti kana munhu achiti izvo ndiri mudzimu
wamusika vanhu chete achiti ndokonya musika vanhu uri mudzimu usingatauri baba namai wawene mudzimu worudzi ndipo pavaipesana nemumwe mudzimu nekuti ivo havaitaura baba namai vakavabereka vaitaura chete kuti zvangu zvandoita ndezvamusikayi zvamusika vanhu ndomatangira akaita amicho vasati vatasangana nevapostori zvino ipapo kuvadzimu ikoko vaizovabvunza titaurire baba wako kana kuti mai vako ivo vaiti hakwete handikwanise kukutaurirai baba vangu kana kuti namai vangu ini handikwanise kutaura zvababa vangu namai vangu ini ndoziva kuti ndinokutaura kuti zvangu zvandikuita zvakabva kuna musika vanhu saka ndopavainetsana nei nevamwe vainetsana nagoronga vachinetsana nenanda nachiumbi zvino apa zvaonekwa kuti hazvisi kunyatsonzwisisika ndepavakazonoita bira uyu gore jena zvakati mhepo zvekutaura pamwana uyu tatadza kuzviziva isu hatichiendai tinoungana tikokorodze mudzimu yese mukuru yeiri munyika muno itiudza kuti pamwana uyu chii chiri kutaura pari ndopavakazotangisa kuti achivaitira bira pavakavaitira bira iri asi ivo mudzimu ivoyo haunambobvuma kugara pasi kana kuti kuratidza semudzimu waipota uchiramba ndepaibwa mubvunzo nananda apo wamubvunzo nananda nanda uyu aiti tatadza kumuziva ubvunzo wachiumbe kana gwangwaza vese vaitatedza kumuita sei kumuziva aingoti ndoitwa svingaruko ndezita rake zita rekuti svingaruko iri rakatozobudirira rataurwa kwananda iye angoita chete mabasa ake asingataure chi zita rake ndonhoroondo yemukuru uyu yamuri kubvunza yakabvira kure iyi handiri kutaura inhoroondo yakaita kusati kwaona mupostori atamubata pamusoro kuti anamate ndizvo zvaakangobvira achiita izvozvizvo asi mabasa ake akatangisa kuyaita mashure nezviratidzo akanga achino makore anosvika kuma5 years ndepaakatangisa kuita mashure nezviratidzo mukati memudzimu mukuru tanzwa nana gore rake munhu uyu rake richairo raaberekwa ndepakatorwa takavanyora 209 John akazouya kuma31 iri kuma 1915 kwese ikoko mhepo yanga ichitotaura kare asi ayaitaura iri kui ndikumadzimambo aitaura ari mukati mumasabhuku nemachifi hapana aitaura zvechipostori apa nekuti John anga asataita sei ndemataura ndikuitirai takararama tinai akadaro vakafamba makore ininiwo ndiri kutaura izvi zvimwe ndakazviziviswa unomweya wakunditaurira nokuti nyama yangu yanga isati yaita sei yaberekwawo saka zvimwe ndakatozokudzwa unomweya ndakati chinhu kana ndachitaura ndoenda kunotaura panguva yanga ndanawo vaizonditi apa panerwa zvakati handiti apa tanzwikisisana ka asi tiri kusanganisa ka zvavakashanda nezvakazoshandikwa kumadzimambo tiri kuzviita sei tiri kuzvisanganisa kuzvisanganisa kwatiri kuzviita ndisingaverengeverenga makore
tiri kusanganisa zvakaitika. Tagara uyu mukuru uyu achitangisa kumadzimambo tataura kaendero kaakazoita kuti azonoita semupostori. Ndepatauda kutangisa kuita handiti vagere pamuseri vana goronga tabva pabirarira tataurira vakaita iri mudzimu yavo vakutambura mudzimu wavo uyu. Tagara asi iye achitaura kuti haasi mudzimu wenyika ino. Manje Johani uye wauya, Johani wagarawo ndiye wakatanga, akazouya zvake Manueri mumashure. Johani auya manje, iye Johani piche zvake haana kungoita basa chete asati aenda kunoona mudzimu wenyika. Ndipo akazoenda kwaNyamweda uko, kumudzimu kweNyamweda uko, akaenda kuna Matangira kuti azikane kuti Johani auya uko, asi Matangira wangu usiri mweya waMwari, wanga urichi mudzimu. Johani aidei, aida kuti mudzimu yakabereka vanhu izive kuti izwi raMwari rauya muridzi rwavanhu vakaberekwa. Handini matindwa zvine ipapo Johani wauyawo, wakauya wakaenda, auyawo Manueri. Manueri ndiye akaprofita ana Filipi naJemisi vakazoenda pamusoro pegomo manje repanyota. Zvino kutanga kwake kuti muzomuwana muchipostori ndokuti akatangisa kusvika pamusoro pegomo ropanyota. Pagomo ropanyota apa ndepana Filipi naJemisi. Zvino zvapana Filipi naJemisi ivo vakakwira kuenda ipapo, vakaenda vachidzi vaende kunoona Filipi naJemisi, vakasvika vakanogara. Vanogarawo ipapo. Zuva rokutanga ravakaenda havana chavakasvikotaningirika taura, asi semunhu aiveita zvemapipi haana chakasvikotaura. Akasvikaita sei? Akasvikogarawo ndombo vanhu vangomuonawo akaburuka asina chimwe chinhu chaita sei? Chaita. Akazodzokorora futi kwechipiri Manueri anga amo mugomo. Ndipo akasvikapo ndipo akazonzi aiwa achienda unoona Manueri vakutumwa nezwi raMwari vamutumwa. Ndipo akasvika ndokupinda mugomo muyo. Vakasvika vanhu vaya sezvo kudhara vaiti munhu akauya ane mudzimu anomuimbira tanda yemudzimu nemashaya. Tanda yemudzimu nemashaya. Ndipo paakasvika kauya vakatanga asvikapo vakamutora vakamuisa pakati pavo. Ana Josefa nana Ruzabheta vaiva mugomo imomo ndiye vaiva naManueri. Ndipo akatora vakamukweshera. Manueri anga agere kure kure. Zvino zvaakamukweshera zviyezvi, ivo vakati orati ndazvinzwa, kana muchida kukweshera ini kwirai kudenga munonama vende raMikaeri, nekuti Mikaeri ane vende. Ndemufanidzo wakatanga kutaura amugomo upi imomo. Kana kuti kwirai kudenga mune dzima zuva kana ramira kuvheneka ndokuti muzondikweshera. Zvino vadaro payapa Manueri akazvinzwa ari kupi manje? Kureko. Akanzwa shoko rokuti nhingiri kwirai kudenga mudzime zuva. Manueri ndiye anga ari mukuru. Manueri akati ndiani munhu ari kutaura zvakadzika-dzika. Ndipo akabva kwaanga ari akasvika akaona vanhu vaya vachimukweshera. So zvaakaona vachimukweshera zviyezvi Manueri ndokuti naimi varume imi nemana maimi muri kukweshera munhu winge ndakakutaurirai
kuti muri kugara zvenyu pagomo panapa kuna mutumwa waMwari achauya nemunyika asi hakuna achamubata pamusoro anouya ririzwi kare asi achauya semudzimu asi kuti ari mutumwa waMwari saka maitirei zvakaipa kudari nhasi maita zvatadzira Mwari Manuere ndanga kutaura kuna naFilipi naJames saka vadari ipapo mutumwa yekuti achidzokera kwanga adzokera akazorara mugomo imomo ndipo pakazotora Manuere vakunda vake vakerekesa vake vaibika zvekudya ndepakaita sei ndepakazotora Manuere otaurira vakunda vake obikira mutumwa iwe kwavakamupa zvekudya zvakamupa zvekudya akazorara pai mugomo muyomo zvaakazorara mugomo muyomo ndepakazoti izvo varumemi munogadzirira baba pokurara vakagadzirira Manuere pokurara Manuere ndokumbarara ambatiwo mukomana iwo chiuya pano tirare tiri pai pamwe chete chakava chishamise kuvanhu nokuti Manuere haasvikirwa padhuze nemunhu saka paakarara seri akarara seriso vasati varara vakabikirwa mupunga nokudhara kwaya nomupunga wokuita zvekuita sei zvokudzura vakatora kanzi aiwa chirega kungoisira mumbiya yake chimutorai iye mupakurire mumbiya yangu toda kudyira mumbiya muyi kubva Manuere ndakaita izvozvo hazvina kuitwa naFilipi naJames zvakaitwa nababani Manuere yasvika nguva yekurara apa ndopakazonzi ndacho harare seri kwangu vanhu vese vakazviona vanhu vangasati wawanda panyika masangano angasati awanda ranga rachiri sangano rimwe chete zvino ipapo pazvikadaro arara seri yakati yakwana 12 vakamusa kati iwewe mukomana chibva seri uku chiuya kumeso uku ini ndichiita sei ndichidzokera shure kwapo Manuere ndepakaonorara seri kwani kwamutumwa kunze kwachena chakazonetsa vanhu mugomo idutu kunze kwachena izwi riye rinenzi ani riyeri mutumwa uyo kunze kwachena pakaitika mashura nezviratidzo zvezvokuti pakapinda dutu guru mugomo riro ningire ronyota manje Manuere angarimo dutu iri rakatsimudza miti yakapinduka yakamisa midzi mudenga kudai so zvisati zvamboita sei zvaitika chakava chishamisipo zvino vanhu vaya dutu riyeri vamwe vanhu vakaburuka gomo vakatiza vakutya chii dutu riri ndopakadanzi vanhu kwete musatize rambai murimo vanhu vakachishamiso chisati chaitika kubvira pakakwira Manuere mupi mugomo zvadaro vamwe vanhu vamwese vakaburuka vakatiza vamwe vakanzi musatize ipapo ndipo pakaita sei pakadaro so dutu reramira kanzi chitorai dota repazambara ndopakatora dota repazambara iri kanzi chirimwisai vanhu vese panapa kuti vanyanya kusangana nechiti nodutu zvakasangana nodutu iri vanhu vangasvikofa asi vaya vakatiza mugomo achienda pasi vaya panodutu vazhinji vese ndevakasvikofa dutu riye rapedza kudaro ndepakazoitwa ipapo pakazosvika nyoka yendara pakati posangano pakasvika nyoka yendara nyoka yendara pakati iyo vachishayikwa nyoka yendara iyi ndepakasimuka papakazoenda kurushanga rwani manje ranga rwavakwa naManuere mugomo munyota umu mbayanogara ikoko vakazofuma vanhu kuseni ana baba Manuere naivo vaenda vakaona nyoka yedu murushanga rwaManuere Manuere ndopaakataura muromo wokuti ipapo ndopakatangisa kutaikira vanhu makaona ini ndini uyu ndiye ini saka ini ezvinezvi rega ndimbotora zoro zvishoma
ndipo pakaenda Manuel paya pamunonzwa Manuel akaenda kunovaka guta katangisa kuvaka kupfuwa nguruve dzake uyo anga apo anga asavambuti ndakusiyira vanhu sangano ranga riri rimwe chete. Manuel ataura izvozvo havana kuburuka gomo. Baba akadzokera kupi kwanga ari kwaChegwiza kuChematsungwa. Vadzokera ikoko vakazouya futi kweChipiri voenda mugomo vakamona muna Philipina James. Philipina James vaona varimo. Philipina James ndiye akati inini ndiye baba uyu zvanga tikagara muno mugomo hatichaita sei futi hatichagari hatichiburuka tiende. James ndepaakaita sei ndepaakaburukana nomutumwa manje kuenda kwaChigwiza. Philip akasara ari pai mugomo. Philip ndepaakazoti uyu mudzimu nokuti baba pakakwira mugomo anga anobvudzi rakakura. Saka Philip ndepaakatangisa kuti uyu mudzimu haana kuenda achiti mudzimu akanga achida vese Philipina James. Philip akaramba wega. James akati ndakuteera baba. Ndipo akazonovaka sangano rekuChematsungwa. Apa akutangisa kuita zveimanje asiya zviye zvangachita zvekutamba ngoma asiya. Akutangisa zvechimanje zvemasowe akanga anaye ndiani James. Asi zvokuunganidza masabhuku zviye haana kusiya. Nokuungana nokuwanana nemadzimambo haana kuita sei? Haana kusiya. Pavakanga vachienda kunoita zvemvura vaiita nemadzisabhuku nokuti masabhuku ndevaiziva kuti kunotambwa uruva, ndevaiziva kunotambwa mapfuwe. Ava apostori vanga vasingazivi zvipi futi manje izvozvo. Ndipo vakapinda dambudziko apa. Mutumwa uyo paakaramba akabatana namasabhuku ndipo kutonga nyika nemvura. Nokuti masabhuku ndevaiziva kuti nyika inotongwa sei nemvura. Vapostori anga achiziva chete zvokuti takanamata toda kuenda kupi chete kudenga. Vapostori vaiziva kuti toda kuenda kudenga chete. Havaiziva kuti kudenga kunotoendwa munhu watofa. Unotanga kumboona zvepanyika kuti tozofa ndipo unochaenda kupi kudenga. Ndipo vakapesera futi nevapostori vai uku vasiya kumudzimu kuyoku vati ndakuenda kwapostori kuyoku kwapostori kuyoku ndivo vabva muti iwe uri mudzimu iwe. Sei zvauri kuita zvese ndezvechii? Ndezvemudzimu. Sei wazouya uchitaura zvidarire mvura? Hapanzwika mandiri kutaura? Amira pakati manje. Kuvapostori kuyoku kuziva kwako kushoma. Kumudzimu kuyoku kuziva kwako kwaita kwikwi kushoma. Vakadzokera futi pane mutoro dutu paya. Pakadzokera chinenge zviye zvemunyika futi. Vakaendapo pakaitwa musangano kaitwapo. Midzimu yanga iripo ana chiumbe vanga vapo. Nanda anga aripo. Saka shura rakaitika imi marubvuni ndada kutarakana muchinzwa tichitaura kuti kuna mutara dundu. Ndipo pakanourayiwa mombe yakaurayiwa ipapo ingari mombe yetsiro yakaurayiwa ipapo. Akanzi usaiwa muchadya pano ndoda kuti ndikupei hwangu. Ndepakabva nhoro yakabva noku mabvaziva uku kuna mutara dundu naruya yakabva pasi ichitera rukova. Yakangosvikana pakati pevanhu. Mhuka iyi vakangoiti torai ndeosai mapiwa torai muite sei muurayi. Mhuka yakangochekwa nebanga so. Gorongana neanga aripo, goronga anga aripo, nanda anga aripo. Shuraje vakati munhu uyu ndichamunuka here nokuti shura raimboitwa nanini nachaminuka. Hapana kubuda kuti ipapo kuti ati ndichamunuka hapana kubuda. Vakazomubvunza kuti iwe ndiwe chaminuka here? Akati kwete handisini.
ndiwani ikweyo kanzi inini ndini mukuru ndakavaka Zimbabwe ndemunomo akataura iyoyo kanzi ukavaka Zimbabwe uri chaminyuka here uri ani ndepakatara shukura kuti ndenzi nyabhagu nechiruvi ndinirese pakatangira vanhu amba mese pakadaro vese midzimu yakachitadza kumuziva munhu upi munhu iye apanzikisa zvinovadare paya paaposteri varipo manje ndepakatorwa dehwe riyeri rakatorwa rakakakwa rapadzi vaguru rakaroverwa nehoko dzemunondo hoko dzinenge dzakadai dziva iroro vaiti iwo wakapinda iwo unoita sei unonyora vakatora hoko dze vakakaka pasi pomvura vakatanga kutaura vakamira pasoro pedehwe ripi iroro ndosaka chidzi pane motora dundu naruya mashure avanhu vese ukaenda kuno vakuru vakati vanoti taaziva kana makatenda kupa taaziva tisingazivi kuti kwari bvudzi makazvizivo here kuti ndipo pana mutora dundu naruya ndiko kwaenda vana vakuru venyu vachinosvika ikoko ana manhando nanakaneko achienda kuna mutora dundu naruya achiti tiwenda kwamuseri ndiko vaenda ikoko saka ndiri nhau yemutukwa ndiri kuotaurirai saka ndikutaurirai pandokwanisa kutaurirai nhasi mazuva akawanda tichataurana zvedu ndemapitiro akaita kuvapostori ini ndandisati ndavaipowo asi ndazevepo ndakufamba naye mukuru uyu haana kusiya kumadzimambo haana kusiya kuno vakuru vaita zvomatukiro nyika nguva yanga ichiri kutongwa nyika nemabhunu havaiwanzofarira kuenda kupi ikoko tati kana taura zvenyika yedu taenda kumadzimambo nemasabhuku nokunoitira bira ravo padondo pano mabira aitirwa padondo ayo mabira iwayo aitirwa Mwari nokuti vanhu vangasati vakuitirwa yainzi hatisi kuenda pamudzimu wakati handiye padondo pakati tinoitira huruva pakati huruva yaitirwa padondo yakanga isiri mudzimu yemudzimu womwana weropa huruva yanyadutu iyo huruva yava yaMwari nokuti vanhu havaiziva Mwari handiti tanyatsonzisa masekuru enyu ndosaka aienda padondo ndosaka uyu asina kusiyana nemasabhuku kusvikira kana pari nhasi hatisiyane nemasabhuku hatisiyane nemachifi tinoitira nhoroondo yenyika kuti ifambe zvakaita sei zvakanaka izvezvi mukuru wangu akasvika mukuenda haana kuchinja kafambiro haana zvimwe zvinhu zvaitadza kunyatsodurwa nokuti nguva yakanga ichinge iri nguva yekuti nyika yaichiri kutongwa nemabhunu apa hapaidurika chinhu nokuti izvo munhu yaitozoguma aenda pai muusungwa zvinapa nyika yayedu saka hatichatadza kutaura zvenyika yedu nokawiro komhepo dzakauya munyika dzimwe dzaiuya semudzimu sezvakaita mudzimu wanga uri kumusha kwenye vatakati achidzenga uyu wanga usiri mudzimu ivoviwo dzaedza mhepo dzamwari dziedzi dzaenda kunopotera dziri kuvanhu kuitira kuti vanhu vave neruzivo seruzivo rwamuri kutsvaga nhasi uru saka chechi yedu mati toda kunyatsozwisisa chechi yedu inenze kwaJohani Johani ndiakauya nechechi asi ndiakaprofita kuuya kumutumwa uyu Manueri akaprofita kuuya kochi kumutumwa vese vaiziva kuti mutumwa uyu achauya achibva nomunyika kureva kuti uchangoya uri mweya mukati mavanhu Johani paaitaura 1991 paaita Johani paaita mwasiri wanu apa Johani aitaura izvi achitoziva kuti mutumwa akatouya kare zvino iye akazoenda kunoona mudzimu yaiva kwanyamweda uku
asi pamweya Jona tiziva kuti mutumwa uyu akatouya kararu munyika asati auya kuzotaura nevanhu. Saka aizoti gamugamuchirei kana azoita sei auya. Ndemataurira ndikakuitei pachine namata. Saka nhasi takazoparana zvedu pana Philipi naJames paya. Vamwe Philipi James akunzi vonguo tsvuku. Vakasara naPhilipi vakunzi vonguo chii? Chena. Wochena. Aiwa. Ipapa hapana nguo chena nonguo tsvuku. Aiwa tose tiri vanhu tinonamata sangano rakauya naJohani. Nguo tsvuku nonguo chena zvishongo zvatinongoshoka chete tichinamata. Vanhu tiriwo sangano rimwe chete. Andini maembanzwa? Ndapanzwa. Johani achinamatisa mutauro yakati mazana manomwe munomwe iye handinamata kai. Aitaura kuti mutungamiri wenyedzi nomwe achauya. Ndozvakareva naJohani. Zvino Johani anozogara mupi manje? Anogara muno Johani kamba kautaura kungwadi kamba abuda mbaenda. Saka vanhu vakazisira kunamata zvavo havana kuzokoshesa munhu uyu akasara kuprofitwa naJohani. Ndipakamukira masangano akawanda. Asi sangano redu rimwe chete. Asi chakundifadza manje ndechekuti Mwari anoita wega, nokuti vanhu vonguo chena ndakuvaona vachiuya papi pano kusvikira tichagona kutaurirana kuti tive sangano rimwe munyika yeZimbabwe. Tive sangano rimwe, tive nehurumende imwe, tiri munyika yedu yeZimbabwe. Zvongo uchida iwewe ndataura ndati mutungamiri Amicho ndiye mutungamiri wedu wese kana kunguo chena. Zvakasiya zvagadzwa naManuere izvozvo kunguo chena nokunguo tsvuku akagadzwa naAmicho. Mapazi akazowanda mumashuromu ndiwo akazotsauka kuti azova masangano akaita sei akawanda. Asi tiri sangano rimwe chete. Saka tichatarisira apa kuti Mwari achagona kutikomborera kuti tive sangano rimwe chete nekuti anofemera vanhu. Iyi ndiMwari uye nekutipa njere. Uye rimwe shoko randokusira kukutaura ndirokuti kana uchitora nhau dzako enda kumachechi. Enda kuno masvikiro yaunovimba nakuti kuno masvikiro makuru. Ndipo unobatira nhoroondo dzakanaka. Nokuti machechi aya nenhoroondo pakatangira mashoko ewengi yemasvikiro nepakatangira chechi inzvimbo imwe chete. Foni yangu ndiani anofona? Unofona? Chere isingashande. Chere isingashande. Handisi kuda kutora. Mufananidzo. Kuda kutora mufananidzo. Uri kuona chandoda kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakaenzana kana muchitona nawo. Unoona ndabata foni iyi. Ndoda kutaura maererano nezvefoni ipi? Iyi. Chandiri kuti machechi anofana kusanganiswa kuti ataure zvakanaka. Kuno vanhu vakatanga kusikwa naMwari, vakasikwa mweya naMwari, vakazopiwa simba rekubereka chii? Vanhu. Handitika? Munhu wokutanga akapiwa simba akangosikwa achinzi tasika munhu. Akapiwa simba rekuzobereka chii? Munhu. Toizwi ramuri kuti Jesu iri nhasi izwi rakasikwa richingonzi izwi naMwari. Izwi iri ndiro raitaura kana mapako mupi riri izwi, nokuti ranga risati raanokodzero rekutaura pamunhu. Zvino nhasi riye ramaiti izwi riri iri ndiro rakutaura pamunhu sezvari kuita pana Dickson. Saka zvabatanidzwa.
izwi nemunhu zvaita sei zvabatanidzwa mabate mushe izwi nderaini nerurumwiri riri mufoni munhu ndeendiseti zvabatanidzwa kuti zviite chinhu chii chimwe chete. saka ndati kana mada kunyatsobata tinoda midzimu chemukuru mukuru chaiyo nevanhu vanosvikirwa nomweya chaiwo nokuti matavamo mudzimu yechokwadi irimo yenhema irimo vaprofita vechokwadi varimo venhema varimo saka kana takuenda pachokwadi takasvika pachokwadi mudzimu chaiwo mukuru unobata nyika nemunhu izwi ramwari rinobata nyika hazvishayani nokuti zvikuenda munyika imwe chete. Hamanoona kuti magona kupabata ndapabata ndosaka ndichiti ini kana ndichitaura handitaure zvekreki handiri kunamata ndotaura zvenyika nokasikirwo nokafambiro kweupenyu hwechii hwevanhu. Saka kana muchifamba izvi tsvagai nhoroondo yeupenyu hwevanhu nhoroondo nezosara nevana kubudzimu nhoroondo nezosara nevana kumweya waMwari. Saka zvese munofanira kuzvitakura zviende munyika. Kana muna shoko ramunoda kubvunza rimwe ramunosina kunyatsonzwisisa ndokuti ndati mubvunze, asi ndakuudzai kuti amicho mutungamiri aitonga vanhu vomweya izwi rinonzi mweya iroro. Amicho anga ari mutungamiriri wezwi asi ndiye aizoenda kumadzimambo ari mutungamiri wei wezwi. Amicho mutungamiri wei wezwi aizoenda kunotonga kupi kumadzimambo. ndebasa ravo kumadzimambo kuye ndeko kwaberekwa vana varopa kava. Ini ndati ndiri murudzi rwokwachingoma mwana worudzi wosokoka asi izwi iri reri rauya kumwana wei mwana mukanya raenda kumukanyaka. Saka rinonzi izwi raenda kupi kumukanya. Asi amicho vayava chinhana chawo ukuru hwacho vakasvikirwa nomweya unonzi izwi. Zita takati maidhona asi mweya wezita ravo wainzi chii izwi. Hamene magona kunyatsovata ndokubabata hambada pamasisha shure pana mufananidzo wandataurayo kuti izwi rirakairi handiri kuti endaiwo munobvunzawo kuna mimwe mudzimu mukuru. Muri kuziva here kuti kare mudzimu kare pasi paidai kuri muchifamba makuvara nenzara maienda pamuchakatapo nepamubvumira uyu muri kuona uyu uri apa uri apa. Zvaiti kana vakuru vaiti vakwara nenzara mutsarasunga handidi munhu anarara panapa. Vakuru vaiti vakakafamba musango vaiti vakafamba apa pakaona pana muchakata vauchira paibuda sadza ndizvo ka ndiani aiziva kwairo raibikwa sadza iri hapana raibuda raibva kuna musikavanhu. Ndosaka ndokudza kuti midzimu yaombera kunani namusikavanhu. ndepatinoda kuti tidzorere nyika yedu ipapo. Vadaro ndosangasa nezvaamicho mudzimu navakuru vatita kushaya ndewani akanzi waratandei kuti nditaure nemi zvakanaka. Akatora amicho paya muchakata wakanga uri pamuseri vakavatora mudzimu iyoyo yanga iripo vanhu vanga ripo vakavati vose ndoda kuti mutarise pasi makaita zvokutsinzina vakapa kungwa diki pano mumwe nomumwe anga aripo ipapo. Kanzi sunurai akasunura vakati munhu ndiatarise pameso pake vakatarisa pameso pavo munhu akaona pameso pake pane sadza riripo rakabikwa rino nenyama
asi zvamumbiya dzedhaga mudzimu ndepayakazotanga kuuchira kuti takuziva zvakaitika izvi kwete kuti tiri kutaura zvamaisiri ndezvakaitika ndezvakazwa pakuti nanda nanhingi vabvume ndezvakaitika ipapo vari pamuchakato machinzwa chiratidzo chakapa kuti mudzimu mukuru itange kuita sei kuombera kuti vazoti takubatirana pai pamwe chete. Saka mweya uyu kuna micho kana pano pandiri kutaura ndiri inini vana vangu vekereke havandirambidze kana kundigona kuenda kumadzimambo. Ivo kana vasingakwanisi vanosara vakaungana kumasoro avo asi inini kumadzimambo ndinoenda nokuti ndekuri kuberekwa vanhu kumasoro kwakuberekwa vanhu iko kunenge kuchinamatiwa chete kumadzimambo ndekunoto kunoberekwa ka vanhu ka mukadzi nomurume vachibereka chi vanhu ka ndekukura kwechi kwenyika. Saka tichienda kumadzimambo ndekuri kuberekwa vanhu kumasoko muri kutendeusa vanhu vashoma shoma vekireki ndivananga ri kumasoko kupi maona pano ukuru hwamicho haana kusiya kutaura munyika. Inini ndino kuchechi kwedu nhai vana vechechi venyu muri kunditi baba wedu baba wenyu mudaidza muchipitani chapupu chamaidhona ndiri chapupu chamaidhona kana kuti chajehovha mumwe maitwa zvimwe nezvinhu naMwari so achiita kuti kumatateguru enyu vachisara vasina kuziva. Ndicho chandoda kuti ndipote ndichidurira ichocho sezvakaita kumatonjeni kwaiomberwa izwi richitaura havaiziva kuti zvairivei kumuti usina zita kwaita izwi richitaura havaiziva kuti zvinorevei. Izvozvo ndezvo ndinoda kuti kana muchinge manditora nawo ini ndinoda zvinhu zvinozoenderera kumberi kuti muzondiunganidzirawo. Ndakambotaura namambo negomo ndikuti ndikuda mudzimu ndikuda mutambo mukuru unosanganisa vapostori nevasiri vapostori. Vasiri vapostori vanenge vachiita zvavanoitawo kuitira kuti mudzimu weigone kuita sei kuungana. Imi mapostori munenge muchiitawo zvamunoita kuitira kuti mweya yenyu iyi igone kuuya. Asi chatinenge chida kutaura ipapo ndinoda kutaura musoro unosanganisa vapostori nevasiri vapostori pakusikwa kwenyika naMwari zvinofanira kuita mune nyika imwe neimwe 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 kuitira kuti isu tizive upenyu hwenyika yedu yeZimbabwe kuti inombofamba sei. Totaura ndonge mandidawo kandipo pangu pandinoenda. Saka nchiti ina handina chechi handinotaura amisho havana chechi. Chechi yose vanopinda kune mudzimu wese vanoita sefuti kune zvematunga nenyika vanoita sefuti vanopinda nekuti tiri vatungamiri venyika. Amene kuti magona kunzwisisa kana masara shure munontora kuti ndasara shure tiri tese. Handiti vari kuda kuti uzive nyika kamiriro kayo uye ndinokutenda iwo noruzivo rwako. Ruzivo rwako ndinoda kuti uzonorushandisa. Vanhu vanosvika pano vakawanda asi iwe ndinoshandisa ruzivo rwako kuti kana ndaenda apa ndakapiwa ichi ndinofanira kuchiburisa so otsvaga makamuri achinoita kuti ai apa panofamba so kusvika tagadziridza nyika. Ndosaka muchiitwa vatori venhau kuitira kuti nyika ichengeteke. Ndizvoka manzwa pano ukuru hwamisho ndisingatauriwa zvangu kuti pakati pakanoita zvakati. Ndakada kutaura mune zvakaitika mudzimu nemumwe vapostori zvakaitika mashure ndezvaitika zvakaitika namisho zvakawanda
asi ndakutaura chete kuti musoro wona wamunotaura ndokuti Amicho anga uri mukuru anotungamirira vanhu kana voita zvimweya. Amicho vainoratidza muhukuru kana vanhu voita zvenyika vachitamba kana kuti ihuruva kana kuti chii chavanenge vachiita. Amicho vaenda kunoratidza kuti matitiri kuraite. Pane rimwe shoko randikazotaurawo manje vakuru vangu vaenda randikavabvunza kuti sei imi vakuru muchitamba huruva. Zita rinonzi huruva chii? Mudzimu upi une mutambo wohuruva? Kana kuti huruva inongoitirwa pasango neiendirwa pamba pomunhu here? Tinoona tese tichiita huruva, tichiitira padondo, tichibika doro redu. Doro riri rekuunganidza vanhu. Doro riye zvarinounganidza vanhu, vanhu vanoungana vachidya, ndezvatobikira doro. Asi huruva kureva kuti ndepavanoenda unotaura namusika vanhu ipapo panoita mutambo wechi wohuruva. Zvino ndakazogara pasi kana namasabhuku ndakaziva kuti masabhuku aya vari kuyera zvinhu zvavasiri kuziva zvinorevei. Ndikati nhaime huruva munoiziva here imi? Zvanoita kanzi hungu ndekuita doro tichinotamba doro riri tichipfupira nyika. Ndakazotiwo vakuru vangu ava ndakaona kuti vaenda vana kusiya vaita sei vapadurira. Ndakati kwete, huruva inoreva kuchinja gore. Imi vakuru vese vohuruva kana makuita zvohuruva itai kubvira Juni naJuly, August haitwa huruva. Ndozvandakusara chidzidziswa ini kune vanhu vanobva kufunda. Vanoti nechikonzero cheiko huruva handiti tongoita pese pese here? Ndikati kwete, huruva inoreva kuchinja gore. Makaisa muna June huruva, makaita muna July huruva, momisa. Kana mamisa tikabva July kwakuya Nyamavhuvhu. Nyamavhuvhu vanoita basa rei? Ndepanochinja miti ichidonha mashizha naNyamavhuvhu. Takuenda mamwe ndizvo here? Saka kureva kuti mupiro wedu wemvura yatoda kuzondosangana naye Gurunoya tinofanira kuipira Nyamavhuvhu asati asvika. Nokuti Nyamavhuvhu kana asvika kureva tashandura gore, miti inenge yodonha mashizha yesaya. Takunopinda mamwe mai masa mugunyana. Ndizvo zvatinoona nditi, ndizvo yariputsi. Gunyana tinoona mashizha yotanga kutidenera. Mabona kureva kuti ipo payapa Nyamavhuvhu tamupinda kauya. Kureva kuti gunyana uye tinge takutotangisa kuverenga zvenhingi zvogore rataita seiri ratapinda. Gunyana riyeti nenhere unoona dzotanga kutunga. Makuona miti asi pane pasina mvura yanaya. Nhenhere dzakutunga nenhere dziyedzi. Kureva kuti Mwari kudenga achinja gore. Zvino havazive nyaya ipi? Ndenyaya anofanira kuenda munyika iyoyo. Tazodaro tapinda Nyamavhuvhu mashizha yaadonha. Vanhu vese hakuchisina mvuri wokuita sekuhwanda. Gunyana anembapinda ombatanga kudenera. Kureva kuti upenyu husva hwaita sei? Hwakutanga. Kureva kuti tapinda gore manje. Kana wadenhera takuzopinda October kandipopisa zuva. Handine parinopisa. Isi manje kunoku ndiri kuno kuchechi. Ndepandinounganidza vanhu mwedzi waOctober. Toita mutambo wedu unonzi kuchemera nyika. Kureva kuti October uyu nepanoshandura Mwari. Kupisa kuyoku ndepanobikwa mvura.
kuti mvura iuye, kuti chando chiyechi chinenge chakasunga mvura chibve, chinobviswa muna kutopa. Saka ndiye pandinoitawo musangano inini kuti Mwari asandura kuti mvura iguru nechafamba sei. Nokuti mvura kana isina mheni dzedzi hainaye. Mudzimu yenyu wamva yati mwedzi wembudzi hakuroorwe munhu, mwedzi wembudzi haiuyi. Hapana kana bira rotambori mwedzi wembudzi, asi imimi mudzimu iyoyo yakazokuudzawo here kuti vakaregesirei vanhu? Yakakuudzai? Tinongoziva kungoti tatangozvitora setsika nemagariro, asi kuti tinyatsoziva dzinde nechikonzero hatina dzidziso iyoyo. Saka tsika nemagariro yandada kutaura inini yakaitisirwa izvozvo, Oktoba kana zuva rapisa kana kunze kwashanduka November taakutarisira kuti mvura inorwa pasi. Saka mudzimu wese unenge wakatsanyira gore. Hakuna mumwe munhu anenge achagara umambo unenge wasara umambo wamusika vanhu wokuti mwedzi iwoyu wombudzi vanhu pakuvandudzwa upenyu hwokuti ndepanonaya mvura. Mudzimu isi kana iwe unoda kuita bira rako, kana iwe haufanira kutambapo mwedzi wamusika vanhu waanoronga nawo kupa vanhu nyika mvura kuti inaye kuti vaone rugare. Mudzimu yese uyu unomukombe, uyu mudzimu unomukombe vanenge vachienda kuye kunonzi kuna goronga, mukombe nomukombe wewo anotamba mapfuwe. Mudzimu nomudzimu unenge uchipuwa mukombe wavo uchinotamisa mapfuwe kumusha kwavo ene. Saka hamufaniri kuuya maakuzouya paipa maakuzotamba mapfuwe. Tozvira mwedzi wembudzi, mwedzi waMwari wokutarisira kuti nyika yakupuwa mvura. Tukuwirirana here? Tukuwirirana here mwedzi wembudzi? Tawirirana here mwedzi wano wokutoba wogumi guru? Ndareva kuti mwedzi uyu ndio unoshandurwa mvura kuti pabviswe chando kusare moto unotsimudza mheni. Mwedzi wembudzi uyu ndipo panoturuka mvura. Saka ndiani kwaasingatarisire mvura munhu wese? Munhu asingatarisire mvura ndiani? Saka kana akafa, kana upi wese chiregai kuuya ichitarisira mvura. Ndio saka mwedzi wembudzi usingaroorwe nanhasi hauroorwe. Musazotyoranisa muchiti takugara patsva, tachizvarwa patsva. Mwedzi wembudzi chisi chaMwari. Mazvinzwa? Chisi chaMwari chakabatana nechisi chekunamata. Chisi chamunoita ana rubvudzi, chamunokwira nacho dambawira muchiita chopasi, chakabatana nekunamata. Ikoko kwarubvudzi uyu vaiyera nechina. Ava kwarubvudzi vaiyera nechina kwavo kudambawira. Zvavaiyera nechina touyawo kanogoma kuvaiyera futi china. Ava vasingariwo kwava ndivo vakazouya vakutamba nagoronga kakati kwete erai nechishanu. Ndivamutumwa muri kutaura ndivakachinyisa zuva ripi iroro erai nechishanu. Makaenda kwagandanzara ikoko kwakauya Johani munonorowana futi zuva ripi pakaitira erai nechishanu rubvudzi runati ubate. Vakati aiko iri zuva ramukirira nechina iri ndire munhu ainzi nechina. Rechishanu iri ndiramusika vanhu. Ramusika vanhu rakatanga sei?
kumabvezuva ihoko yakabata nyika, kumadokero ihoko yakabata nyika, kuchamhembe ihoko yakabata nyika, kumaodzanyemba ihoko dzakabata nyika. Iko kunogara mhepo dzisikapotere muvanhu dzinoti kana nguva yasvika yokuti mvura yakuda kuuya, mhepo idzodzo ndedzinorangana kusimudza mvura yemubvumbi ichienda kumarudzi evanhu ava. Machinzwa kumabvezuva, kumadokero, kuchamamembe, kumambwadzanyemba, tenda pa12 dzamba dzakwana ukungani, dzakwana ngani ndedzakarovererwa mumiri waJesu kunzi Jesu zvatakupa nyika naMwari chienda unotakura nyika. Ndosaka akarovererwa mumimo, ndosaka pachibuda shoko rero kunzi Jesu akafira nyika, akarovererwa kukushano. Saka ndipo akapiwa nyika naMwari ipapo. Nyika iyi ndeyakasikirwa vanhu. Jesu akapiwa hoko, akapiwa hoko dzokurovererwa dziedzi, achiparidza evhangeri yakadzora machechi yakatungamirirwa nani? Hatitaureka zvedu. Machechi ese akatungamirirwa nani? Machechi akatungamirirwa nani? Izvozvo hatide kuti vanhu muzvirambe mubasa kokunamata. Aiwa, machechi ese akatungamirirwa naJesu. Kunzi chechi chero ipi yose zvayo, Jesu ndiye anotungamirira. Asi ndizvo ka? Anglikani Roma chiyese vakatungamirirwa nani? Masibati werezvi ndoda kuti munyatsoteerera zviri kureva chapupu. Ini ndoda kupupura zvinoitika panyika nekupupura zvinoitika kudenga, zvamusiri kuziva vana vorudzi rwatema. Tati Jesu anotungamirira chii? Machechi. Kana muti uchimira sekumira kwawakaita apa, chitarisei zvamunoita. Anoda kukwira mumuti, anoda kuwana bazi remuti, anokwira mumuti. Asi anoda mumvuri, anogara pai? Pasi pemuti. Mumvuri unowandiwa nomunhu ari pasi pei? Pemuti. Ndika ndichikutaurira zvakaita nyika yenyu. Jesu akanzi chienda unotungamirira. Chechi waudze kuti kune kuna Mwari. Jesu amba atungamirira. Amvatora zvakare Jesu akamupa hoko 5. Amvatora mumwe mwana ari pasi, amanzi uya nedzimhindu pasi, ndipo pakamba panzi chaminuka. Chaminuka ndemumvuri wenyika. Saka pakunamata kwamuri kuita munopa muri kutadza manje. Chaminuka ndemwana uye wakatanga kuberekwa riri ropa, akasika vanhu mese imi. Jesu haana mwana weropa waakabereka. Mwenyezozvinza? Saka uyu manje ndiye akazonzi iwewe chienda unotungamirira neuropa. Nyika yekuberekana iyi yekuzara mukozonamatani Mwari. Machechi ese ari kunamata, machechi akasiyana siyana ari kunamata Mwari, asi vese vakaberekwa neropa. Musazonamata muchituka zvamatateguru yenyu. Mwari haabvumire, anoti muri kutuka ini, nekuti ndini ndakasika vanhu panyika. Vanhu akasikwa nani? naMwari. Vanhu vakasikwa nani namai? naMwari. Vanhu vakasikwa nani? naMwari. Jesu akatumwa nani? naMwari. Tiri kunzwa ivo wayazotora nhau iyo. Saka tinozorasika papi isusu vanhu vatema pakurasa midzimu yedu tichiti tatendeuka taakutoera Jesu? Pane here pakadzika izwi richiti kana muchinge maakunditeera rasai midzimu iyi? Ndatonzwa muchitaura zvematateguru. Saka isusu patakarasika vana veZimbabwe ndepapi? Pamukarasika pamumvuri uyo
ndepandaenda pamumvuri uyo wandakufananidzirai makarasika pokuti Jesu mwana waMwari Jesu izwi muromo wani ndira kuti ndikutaurire pamukarasikira Jesu izwi muromo wani ndianotaura zvikudiwa nani munhu wokutanga kusikwa ndiye ane mbeu yakaberekwa inova vanhu izvi wese munhu anofamba neropa akabva kuno munhu akaberekwa neropa handitika zvainzi kana iwewe wabereka mwana wako izwi raJehovha razobva kudenga rogara pamwana aberekwa uyu sezvakaita ndati ndiri soko ndiri mumbiri izvozvi imwe yari kuti wakagarisa inini pano dai mumbiri asina kubereka munhu uyu panenge pasina izwi riri kutaura munyatsonzwaka pakarasikira ndezvekuti vanhu regai kuramba muchituka rudzi rwenyu nokuti ndepanosvikira izwi raMwari saka imi pakuzoti kutuka rudzi ndepamuri kutadza abatwa nemweya waMwari ndataure zvemweya kana wabatwa natetete guru wako taura izvozvo asi uchiziva kuti kudeka kunani kuna musika vanhu maona pamuri kurasikira imimi vapostori makazobatwa nomweya mabva mazoti wakatera mudzimu watera Satani Satani akangosikwa ari Satani haana kuita mwana Satani naJesu vanhu vaviri havana kubereka vana akabereka vana ndiwe kuimba kwaAdhamu Satani haana kubereka mwana Jesu haana kubereka mwana uyu ndakabereka chiuyu vana vanokanganiswa naSatani vaya vakaberekwa nouyu vanhu vakatera Jesu vakaberekwa nouyu saka uyu ndiye munhu anokudzwa saMwari nokuti ndakabereka munhu unomungomubvunze here iwe unokwanisa here kuzorambidza vanhu kuti vasazofa futi vakatika rudzi rwavo vari kuzvinzwira shoko harivhikwe ndosakaona papa ndakandokulumidzira papa ndakuda kutaura Mozisi papa Mozisi anga rudzi rweropa ari mwana womuIsraeri munyatsovanzwa ari mwana womuIsraeri Mozisi ndipo paakasvikirwa nezwi rakanzi chienda unobudisa vamwe vako ava vaIsraeri ava munyika yeunhapwa iyi uvadzorere kuKenani kunyika yanuko yavo kuKenani engeri nyika yavo nyika yaJakobho saka Mozisi akatora asataurirwa naMwari asi chaitungamirira papo chi izwi ndiri mafaniriza chaitungamirira izwi asi chakanosvikira kumwana weropa sezvo nhasi mauya pano pandiri panapa mauya kumwana weropa mauya kuzodzaka Dikisoni mwana weropa asi nharondo dzandiri kutaura dzaMwari madziwanira kuti maenda pamwana weropa dandisino panapa maitaura pamhepopo here manga musingataura pamhepoka saka musoro uno wandibvunza rega ndikutaurire ndakuda kupedza musoro uno wandoda kutaura ndezvekuti tiri kuda mutambo mukuru unosanganisa mwana weropa mwana weropa uyu munhu akatanga kusikwa kunzi mwana weropa mwana waMwari mwana akatanga kusikwa kunzi anofamba nezwi mwana wani toda kuti tivasanganise pavakatangira kusangana apa nokuti Jesu akatanga kuzitaura kumwana weropa kumhuri yekwaAdhamu handiti toda kusanganisa ipapo kuti mufambe zvakanaka nokuti vabenyu varungwa vakaopa mabhaibheri ava havanamate Jesu chete vanonamata Mwari waAdhamu varungwa havanamate Jesu ndikuda kuti kudurira inasi vanonamata Adhamu nokuti ndaitungamirira ivhu nokuti varungwa rikuda dhaga imi muri kunzi namatai pasina dhaga saka nhasi ndiri kukutaura kuti mubve ipapo namatai zvese kuti teerai izwi mugoteera musiki weropa nokuti ndekuti goridhe nezvimwe zvinhu zviwanike wachinzwa apa pataka makaramba muchituka chete kuona sezvezvafi zvokuti pane vanhu vakafaka pane chitsividzo chakasikwa chiti chiropa handiti pane vakafa
vese ava vasi vatongi venyika bani pane chitsivizo chepamusoro techinotonge nyika makaramba muchidaro uyu munhu akasikwa yaya ari munhu ndiye akapiwa gunzi wasikwa nasi ndokuda kupa dhagairi kana paziberekwa vanhu vacharima vapi makaramba muchituka izvi mucharamba upfumi makahwisa kuvarungu ivo vachinosangana kwawoko vachinamata mwari wodhaga imi muchinamata mwari wokufa kuenda kudenga saka namataiwo mwari wedhaga wakapiwa hadhamu mwari ari kunamatwa nechii nevarungu taurirana ndefoni yandataura kai handset nechi sim card noraini ka nawe ndokuti bisa raini uisapo bisa handset uisapo ndota handset taura raini mbogarako handset taura ine ndipei hapana handset noti hawo handset iwa watadza kutaura iwe raini uri apo raini taura tinzwe raini nendipei hapana ndiye zvinoriya jesu nemunhu wokutanga kusikwa vanhu ava vamwe chete musarambe vanhu veropa nokuti munokomborerwa panyika handiti tiri pazvapupu zvamicho hondo ichitanga mabatsiro avaita varwi vehondo yerisununguko akanga akamira sei kupupura zvamaidhona chabubu chababa zvamaidhona chabubu chababa zvamaidhona chabubu chababa chiri kupupura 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 zvaJehovha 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 chabubu chababa chiri kupupura zvaJehovha. Amen.